ZANU-PF hardliners are reportedly criticizing presidential spokesperson George Charamba for allegedly failing to defend President Mnangagwa amid internal party dynamics. Zanakuda mashoko ari kuda panguva ino yacho kunzi George Charamba achasi kunzwisika mhuri yeZimbabwe kubitira kwaamboita aiwa Robert Gabriel Mugabe zvinopa zvanzi history is not repeating itself. Panguva ino onzi akuzviita zvakare pane mutungamiri wemasoda Mnangagwa achitadza kuva defender. He is the presidential spokesperson. President vari kuziva matax panguva ino but akanyarara zvavhundutsa vanhu. Ndoti pasubscribe like on the bell like timina munhu now headline robuda nyoka chinzi ZANU-PF hardliners nail George Charamba for failing to defend Mnangagwa. A ZANU-PF source on Wednesday claimed George Charamba, seen as a staunch Chiwenga faction member, is under pressure as the Taguri and Mnangagwa camp seeks to consolidate power through internal reshuffles. Charamba is among the key targets in these power struggles. Charamba dismissed the criticism on Monday, specifically addressing former Northern MP Mliswa, who has accused him of failing to defend the president. Writing on X, formerly Twitter, Charamba said, "I hardly have time for a failed opposition figure who seeks to play savior to my principal or to ZANU-PF, which he is yet to rejoin. I will only take notice of his errant views when he becomes a member of ZANU-PF or an MP after winning a seat in a free and fair electoral contest." Ndo mashoko etagwa pana George Charamba anyasorodza kuti Charamba akatogumbukawo. Charamba ari kutoboikana nezvinhu nezvigananda zveduta panguva inochiita zvazvinoda. Muri Zimbabwe chokwadi chinozobuda pachena kuti vanhu panguva ino vari kunzi vari kunyatsokudya vanhu vari directly attributed to zvigananda, vanhu vari directly connected to the president, people vari in the presidency circles, ndo vanhu vari kunyatsokubhenefita. Vese vamuri kuona vakaita sana George Charamba, yes, they are occupying ZANU-PF positions, but they might not be happy aiwa vachiona kwanzi they are being left out. Vamwe vari kupiwa mari, vamwe vachidhishirwa mamota vehicles, vamwe vachipiwa mastands. Kusiyiwa kwavari kuitiwa kuti zviri kuti vana George Charamba vazopa this attitude amuri kuona kuti achadefend the president. Zvinozobuda pachena kuti panguva ino yes zvigananda zvingauya zvakupromisai zvikati chakuitirai zvakati, but zvingopinda in power chete zvigananda zvangoramba nemari yazvo. Ivi mese vaisapota vachienda kumaconference vachinosapota 2030 and the likes, muchasara muri left out zvoti muchazotanga again makuda kufaitira kuti ZANU-PF istopewe, but zvezvi zvisingachakwanisiki. Panguva ino ndo mashoko ari kungoudzwa munhu wese kuti aiwa it's better kungosiyana nenhau dzeZANU-PF pane kuva included. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kana kumese kuchimbetu mafunguro enyu. So subscribe or like on the bell icon.